Wadini kuzirwa zvakanaka uri muSouth Africa muCape Town kwakoko. Ndiani asingazivi paunogara iwe? Indotopaziva ndokubata neposikati zvese nepauri iwe nezvavanenge uchitoita futi iwewe. Kana mutoreti ndokubata ndikuona iwe. Pane vamwe vanhu vanondirwadza so in life. Yokuti unoti munhu dzakakwana kuti hazina kukwana. Where to and why? To whom I am referring to. Any Dr. D. It's that stupid man. Anonzi Gambakwe. There is a reason behind. Anungo shamara rifanga nopenga kani Dr. D. Mashoko anotaura. Anoratidza kuti imbada. Handa kuti imbada ka. Zvaura kuti unenge rwaivhi. Wakafuga nguo. Isiri yauri. The reason why I'm saying so behind all and for all is that kana ari munhu akakwana Gambakwe. Sometimes maybe I might be wrong. Anoziva kuti inenge ndiri right kusati wangu saDr. D. Munhu angataura shoko rekuti kwanzi Mnangagwa is doing well. Luze? Only that sentence. And ari kuramba shingoipama. Kwanzi Mnangagwa is doing well because they are moving together with the Namdaro naChiwenga. Kongatadza kufamba vese pakuita sei? Kondo zvine? So ndo paunoti kwanzi Mnangagwa is doing well. Gambakwe zina kukwanisa. Ototaura zvokuti ari kupa makazi. Makazi? Ani makazi acho? Unopa makazi. Zvipatara hazvina mishonga. Zvitima zvakamira. Ndege dzakamira. Hai mani mundikwanire mani. Kana Dr. D akuta indototera zviripo. Zviri mashapta. Gambakwe ari dzakakwana. Sure munhu ungataura kuti Mnangagwa is doing well. On top of that, unoona kwanzi sereni ndikapiwa mota ndotoidriver ndiri muHarare ndiGambakwe. What does that mean kune isusu vamwe tine vana Dr. D zvodi isusu ndakati ndichazoita ndine doctrine iri kumberi kwangu kwete professor. Nyaya yangu nyaya yekuti imimi vana veZimbabwe macitizens veZimbabwe Gambakwe kana taura kuti kwanzi izvo Mnangagwa is doing well. Aruta doing well papi. Pepa vanhu dzimotikari. Kutowedzera futi zviri kuitwa naye chinangire wake uyu naChivhayo. Asi munhu kwanzi is doing well. Vanhu ngavandipengere kure mani. Kana mbuya nehanda havadi kusvinzwezve. Ndiri kutokuudzai. Hapana kuwedzerazve zoti hanzi ndiri kuda kuita zvakati, ndiri kuda kuita zvakati. Koyauka ukamboti ndiri kuda kuita MP yakaenda nekupi. Wakadhira mari vanhu futi uda kumusazve dzimwe dzekuti kwanzi ndoda kuita dating yekuita sei? Gambakwe. Ndini Dr. D. Be very very careful. Nyika iri kuchinja iyi. Gambakwe. Unomboziva kuti kudzidza kuenda kuuniversity kana kuita sei. Sometimes kugona 2 times 2. Wopiwa maresults ako ipapo azoti unoziva hauzivi. Ino Dr. D. University handiizivei.
Uniziva zvakanaka. University handizivi, asi ndoziva ropa rakadeuka. Rakadeukira vana veZimbabwe. Ndutaura Gambakwe, ndini Dr. D. Miromo yaunotaura iGambakwe. Uchenjere kuti uri kutaura nation worldwide. Kupanisa. Kwandiri hakuzivi. Mashoko ako ndinonzwa. Kauda kuti uzive kwandiri ndiri kuIceland. Ndokuna Dr. D. Yo Gambakwe ndiri kutaura kuti iwoka ndoma mutengesi mwokupesira iwe. Futi ndofunga vanhu vatonoita newe muZimbabwe. Nokutaura kwaunoita. Mnangagwa is doing well. Aita wewe pakudini. Kuti apa vanhu mota. Kupa mazvepane chivhayo. Hauziwo wakaverenga wewe tsamba ite kwanzi nhasi kune good news. Good news zacho ndezipi? Ukati hanzizvo Mnangagwa ati izvo. Kana kune munhu anoziva kune vanhu ane corruption, ngauye aripoti. Iwo ukati Mnangagwa agona. Iwo pachako Gambakwe wewe. Head mutungamiriri muridzi wecorruption ndiani? Iwo muzivi wewe. Ndobvunza. Haumuzivi kuti ndi Mnangagwa nevana vake wewe. Nezimwe kirabhu makatero ake. Iwo Gambakwe ndikwanire wewe. Ndo munhu ari kutaura nonsense. Ufunga kuti unonatsa kutaura zvimanyuzi zvako zvokuti bepa rakati woti kwanzi chichi. Mashoko aunotaura ari kugumbura macitizen. Iwe Gambakwe, ndini Dr. D ndiri kuuza. You are stupid and you are very rubbish. Ndamusa zvakati, ndikomusa zvakati, iwe Gambakwe. Zorona waiti kwanzi nduna unoita MP. Iwe ungade MP pakudini kwe unenge wabva napapi? Kana iwe futi kule ndo acho chenjere futi iwe. Ndaunza kutaura murume uri kwanzi MP pakuita se wabva napapi? Uda kuita club yaGambakwe iwe current ndotokunyara sereke. Usazvipamha muromo wakataura iwe current iwe. Uri kwanzi MP for current pakuita se. Murume unakirwa nekwe mafanani. Mamboziva nyika ndeEuropa iyi. Nyika yambuyana nekaguvi. Dai makaona mafiro aiita vanhu imimi musingamboshaini zvamuri kuita izvi. Ndini Dr. D ndiri kuudza ini. Ndaiveko ini. Ndakana ndiri mwana mudiki futi kutiza nechikoro. Munduzeko. Anyway, yo kule ndakupa warning. Usataurira macitizens zvokuti MP for Kulindi wavhana papi watengwa. Ndobvunza iwe Kulindi. Uchidzore mufana zukuru hauzi mufana wangu iwe. Uri chizukuru nechizukuru iyo pauri ipapo. Namba ndikada kupa vazukuru vangu uri namba yekuti chizukuru nechizukuru. You pauri ipapo. If I was to pull today, ndini Dr. D ndiri kutaura. Yanga zero topic yangu. Topic yangu ya Gambakwe. Kana chiri kwanzi Mnangagwa is doing well. Hey. Harizishura paZimbabwe roro. Ndikubvunza. Ndinoda kutaura zvishokwadi. Harizishura here paZimbabwe kuti kwanzi Mnangagwa is doing well. Doing well kupa vanhu motika. To make it worse than before. Hanzi ari kugona. Vanhu vaiva kuwirira naMnangagwa naChiwenga ndakuti vakufamba vanogota zafamba vese vari muparliament. Kufamba kwese vanhu ndokurwera kuti pfungwa dzavo dzakafanana. Undipengere, usandipengere padhuze neni Gambakwe. Gambakwe uchenjere zvinhu zvari kuita izvi. Miromo yako yaverengwa iwe iri mumapepa iwe. Unisa Gambakwe.
zvako zvauri kwanzini handisi mwine munhu wekumasvingoka. Zimbabwe haisi yemasvingoka. Unzise zvako zvoda kupozapozeka zvinokupereresha. Ndini Dr. D. Vachakupedza ndevekwangu vekumasvingo ivavo. Ndini ndiri kukutaurira manje. Kwandobva unokuziva. No. Kachira usungwe nevanhu kumasvingo unoreva kuti kudi. Iwo ndowakuziva nechembere dzekumasvingo iwo. Chamisa ndo padhuze pangu. Apa ndikafamba pamere kwangu wati unoti chi? Ndosvika pani. Hamene zvaunotaura rubbish unotaura mani. Gambakwe ndati ndini Dr. D. Iwe kwenda kuita rurimi runenge rwerwife. Wadini kuziirwa zvakanaka uri muSouth Africa muCape Town kwakoko. Ndiani asingazivi paunogara iwe? Indotopaziva ndokubata neposikati zvese nepauri iwe nezvaunenge uchitoita futi iwewe. Kana mutoreti ndokubata ndikukuona iwe. Uchimama matuzi iwe. Ndini Dr. D. Unizewe Gambakwe. Hakuna ini kaona ndibate papa. Unondibatira papi. Ndobuda neine nzira kani. Unondibatira papi. Iye announcement. Iri kule kana kule ndo acha hane inazvo futi handizive kule ndo acho mani. Ndokona kuti futi pa platform pako iwe Gambakwe nchikutuka futi zvokuti du. Mandizo rinondiswededza padhuze. Why? Because uri nyoka. Uroambira yare cobra. Iwewe Gambakwe iwe. Mutati domuza munhu anenge angoita 1000 ndokwanisa ndoda vanhu 10. Iwe pauri papo iwe. Gambakwe. Tonhora kuti zi. Mastatements ako haajoinidzani futi iwe. Oyo ndofamba every time nganjoenda kuZimbabwe I do what. Chii chaunoita uchienda kuZimbabwe? Mama madireka. Ndakuti uri munhu wamunangagwa. Iwo ndionozi times 2. Times 100% times 2. Wamunangagwa. Kwete vezanu. Nyoka dzamunangagwa. Iwe vamwe vanongoteera kuti zanu avari beta. Iwo ndio inonzi nyoka ruambira yezanu iwewe. Ndoda mbokutaurira. Be very very careful. Kama upowa mari dzako ka nezanu kai nana vana munangagwa ka nevana chivayo ka idla wakanyarara. Tonga nhasi ndikapiwa mota futi ndosvika nda kutodriva Mwarare. What type of a person are you? Ndini Dr. D. Ndini. Ndikutaura kune wewe iwewe. That is my platform. Iwe Gambakwe uri nyoka yemunhu. Iwe ndini Dr. D. What do you mean Mnangagwa is doing well? Now is it developing yekupa vanhu mota. Zvipatara zvina mushonga. Vafana varufira mabhanana masiriti. Amunozinga futi. Mitori yacho ndimuri wapa futi. Imi. Musapengera padhuze neni. Ndinonhuhwa ndiri chidembo ini. Ndini Dr. D. Undiza Gambakwe. Ndikuona Gambakwe kuti uda kurembedza Stereki iwewe. Wakati hausungwi nemunhu wekumasvingoka. Uchasungwa nemunhu wekumasvingo manje iwe. Unoziva nyaya kuti kuSouth Africa. Take that, put it in your mind. It suits you to be most likely
of that class. If we are comparing to Zimbabwe, you are one of them. Zviri kuitika muSouth Africa, you are one of Gambakwe. Usafunga kuti vanhu mapofu iwewe. Vanhu vari kukuona ndati ndini Dr. D. Iwe wati unotokuita zvefine kwa handisungweni munhu kumasvingo. Wotoshaya kwanza achamisa anobva apa homeboy wangu. Zvine neZimbabwe izvozvo. Asina kumushandiani. Masvingo ndokumusha kwega. Ndubvunza. Ndati masvingo ndokumusha kwega here. Chichanya kushandisa pamasvingo ipapo. Gambakwe. Iwewe Gambakwe iwe uri nyoka yemunhu, you are a snake. Language yako izvo zisoka inini Dr. D. Uda kurerekera kuti upuwe motikari iwewe. Namugabe kana Chivayo. Why do you promote such rubbish things? China ipasi pano. Mnangagwa is doing well. Ha! What type of a person? Because uri munhu musvinwani pameso pako apa. Urirambirewe. You are a pitbull. Inosekerera tenzi handa kuipa chikafu yopese yakuruma ndiwe iwewe Gambakwe iwewe. I'm telling you, ndini Dr. D. Andiyo iwe Gambakwe. Unoti handisungwi nemunhu kumasvingo. Why? Why? Nduzi? To tell the ones Mnangagwa is doing well. Iwo pauri papapo. My tactics ako ese iwo ari mumabhuku. Iwo Gambakwe from A to Z. Ndini Dr. D. Be very, very careful. Atizvidi? Zviti oroka zviti nhasika hazvichabatsiri because zvamumabhuku kudhara. Ndati indonzi Dr. D. Hamundibati. Pandaiva ndakatobva futi. Iko kuIceland kwandiri kuno. Pandakatobva pane pasingazivi. Hane muzvasasa nyika dzese kamimi. Nemaassasinesa yenyu aya. Maassassins. Vanouraya vanhu. Hapana zvasingambozivini. Kwandavako zvinonga kuziva Gambakwe. Yoripo uri muSouth Africa unoenda nekupi? Unoenda nekupi? Handisi tsabzana Keti Masharara. Those Dr. D. No doubt, be very, very careful. Iwo nemuromo wako kutoshaura zvinonzwikwa nenyika yese nevari kuAmerica nevari kudenga. Kuti Mnangagwa is doing well. Pakudi. Nduze one thing chaunga nduze wewe kuti Mnangagwa is doing well. Ndechipi? You Gambakwe. Don't play with the people. Don't play with the citizens of Zimbabwe. Let me tell you one thing. Usaona ma-citizens eZimbabwe akanyarira so. Kushka uku. Uchiuza wanzi Mugabe iti chi. Amen. Wanzi vanovhunduka. Oh, vanovhunduka. Iwona pasina kuvhunduka muZimbabwe. Zvese zvisoro zvese zvauri kumusa zvese kesi. Ndiani asingazivi chitubu chacho. Zvozvitsoro zvese zvauri kumukasi. Murume mukuru anoita mbiri yekutengesa muvhuka-vhuka. Kutoadvertisa muvhuka-vhuka.
uri munhu akabarwa sei akabva mumba akakwana iwewe? Apa nhasi wakuronzi ndoda musa dating iwe. Ari kukutuma ndiani kwewe? Ndinobvunza. Mamesinari ari kukutuma iwe ndianani? Vari kukupa mari dzese dzese? Be very, very careful. Ndakuda kuti uri kuona here zviri kuitika muSouth Africa? Ndakabvunza kuti kwandiri unokuziva here iwe? Vanhu vese vari muraini mako munovaziva iwe? Ini ndiri kwaSirend, ndakatobva kwaSirend kwacho. Handi vanhu vakona Mnangagwa vakawanda. Chiramba uchiti Mnangagwa is doing well. Ndoda kuziva kuti well yacho ari kuita doing well ipi? Ipi? Iwe? Hazida kuita zvakawanda zvana rumbi zvanani. Nduti nezvako iwe ugambakwe. Dhati zvavakazotukwa nevafana vanzanana vana DJ Hori. Vari kuona kuti you're doing rubbish. Iwe gambakwe. Ende miromo yako zvese zvaunota zvinoratidza kuti uri munhu wezano akakwana. Kwati wezano zimu-CIO zimu-C10. Ndakabva nako kuma-C10 koko, ndakamboshanda ma-C10 Dr. D. Ndoda kuuza manje. Unyasi kumeka sure ndi Dr. D akamira sei. Ndakabuda namo ndini Dr. D. Ndini Dr. D. Ndati inzwa nyari kuita South Africa. Ndati ndini Dr. D. Zvako zvoti kwanzi ini handisungwi nemunhu kumasvingoka. Uda kusungwa nemunhu anobva kudenga iwewe. Ndobvunza. Iyo masvingo yacho yanyanya kushamisira sei pakudi? Masvingo ndo yaZimbabwe. Ndobvunza. Ndati masvingo ndo yaZimbabwe here? Isichatoziva kuna Matebeleni, Mashonaland, Manyikaland, whatever. Zvatisingatongodi futi zvekupiwa maboundary izvozvo. Iyo ndotopa makutopa boundary kuti vanhu kumasvingo. Vanhu kumasvingo ndo vaita sei? Yoti kana uri munhu kumasvingo uine tsvina, woda kuti vanhu vese kumasvingo vane tsvina sei wewe gambakwe? Ndati gambakwe. Kawachiti iwewe Mnangagwa is doing well. Uri kureva kuti kudini? That is my only question. Uri kureva kuti kudini? What do you mean? What are you trying to say out to the nation of Zimbabwe? What are you trying to spill out to the nation of Zimbabwe? Is there any lesson? No. So what are you after? Idla mari yako iyo yauri kupiwa navo wakanyarara. Usawanza uda kutaura zvako. Iwe usafunga kuti panenge utaura ipapaka uri kutaura zvidhoma. Zimbabwe haina zvidhoma. Zvidhoma zviri kuHeroes Acre. Nda kutaurira. So be very careful. Wanizisa? Kutaura kudai usafunga ndiri kuseka ka. I'm so serious. Asi mbotamba ini Dr. D.